God. Pindai. Masau zvatoibva kumara. Mauna kama sawa anga chidyiwa ngembudzayo. Yes. Wait. Wauya. Kamusikana kairika kufa. Makadini. Makadini. Makaita wani. Unofara. Wande paise bamba. Pakanaka. Mai aripwe. Mai. Makadini kwa mumbamo. Kuna mai vai. Yes. Kuna makagara kwa nyoka. pai. Pane nyoka hapa. Iwe my favorite. Uchagimu. Iwe. Darapo. Darapasa. Darapasi. Iwe my favorite. Zaone nyoka. Iwe my favorite. Mikotke mwari ndio nyoka echi. Kone nyoka hapa. Ha? Maichiwa. Ndichandadadzeni. Ndaone nyoka hapa. Mwako. Musaya utore stock emikotke yangu baba napo washizwa. Iwe my favorite zike basi. Iwe siyane zviro zvisi. Ukaona chiro checho kachiro nguponde mwana wako musoro. Wanda uchiti gozi yekuti kukwedze mwana wako. Ndio zvaurira here. Aiwa ndaone Nyoka nazo. Ngezvipa. Handidi kupumwa mangwana. Wazizwa? Handidi kupumwa mangwana. ndosandikati Imana. saka ndashayishayira kuti ndaone nyoka. Ndatizokomba iyo kufembera kwako ndazananga kwepana. Hapana chiro. Zvakaoma. Imi ngezvepano. Kana murume nemukadzi achidifendi asi ndaone nyoka mani we. Tora nyoka yacho. Zvakaoma. Mai nani gari pavharanda pacho. Munorenzwa imwe. Tata utazi tatuwane munhu mukuru.